Ini nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndiri murume wechidiki ari kuma20s, but dambudziko randiudza pano chinhu chinonzi munyama mukati meupenyu hwangu. Kubva ndichikura handina kumbove munhu akararama yatinoti good life. Never, ndaingotambura. Baba vapenyu asi vane mumwe mukadzi, vanogara kuHarare. Amai vari kumba kwavo nababa vakasiyana ndiri mudiki. So ndakauyawo kuno kuJoni kuti nditsvage good life, but zviri kuramba. Utori munyama chaiwo. Ndikawana basa handigare, it's either basa iro rinotanga kunetsa kubhadharwa ndosiya nevamwe, but vanosara unonzwa vava kuti zvave bhoo. Vandinosiya navo unonzwawo vava kuti takawana zvekuita zviri nani, but inini manje hapana. So kana paine vanozivawo mushonga wekuti ndibvisewo munyama chaiwo, ndiwo wandiri kuda, unoshanda chaiko, unowanikwa kuno kuJoni nekuti ndiko kwandiri. Zvemaprofita ndakaedza but hapana change. Ndaitoenda kune vainzi vanoona but hapana change. Kung'anga nezera rangu handikwanisa hangu. Ndinotya kurombeswa vedu wenyu. Ndinoda mushonga wekuti ndingobve munyama ndiwanewo basa riri permanent, ndikwanise kuchengetawo amai vangu, ndipo pane mwoyo wangu, uye kuvakawo panoti pangu, kungave kumusha chaiko. Ndaona zvadhakwa kuno, ndinowanawo pekuzororera ndichifunga zvimwe, nekuti dzimba dzevanhu dzine mutauro. So kana varipo vanoziva zvinodzinga munyama, please help me.